Africa ndoda kudzidzisai rweyo. Zvikanzi rweyo rwanichakudzidzisai rwakarotwa namuvhangeri Mwadiwa uyu achindinongedzera ndiri kunoti kwandaiwana. Saka ndakati uri kunzwa here mavhangeri Mwadiwa, ndichimuudza ndakamutarisa. Ndakabatwa nemisodzi yenyasha ndikatanga kuchema muhope mumo. Ndikati ndo zvandakakuudza zvakuti ndakarota rweyo ukasazvigamuchira hako. Saka akatanga kudzidzisa achiti Mwadiwa wondibatsira. Saka rweyo wakanga wariko waingobvumira ndowanawo nevakuru vakanga variko. Uyo anga ari kuna vasikana aingowabhitisa bedzi achivadzidzisa rweyo. Saka waibvumira wanga wachiti webhesi vauromwazha yambutsa Afrika, Afrika tipinde denga. Vauromwazha yambutsa Afrika, Afrika tipinde denga. Uyo akanga achibhitisa kune vakanga vasikana wako. Afrika, Afrika, Afrika tipinde denga. Yambutsa Afrika, Afrika tipinde denga. Yambutsa Afrika, Afrika tipinde denga. Saka akanga achiwamba manje. Afrika, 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 Yambutsa Afrika, Yambutsa Afrika, Yambutsa Afrika, Africa,